Mangwanana ndinotenda Mwari zvikuru, Mwari werugare akuchengetei, Mwari wenyasha akugonesei. Father, I pray over the viewers. I speak your hand of favor, your hand of blessing, your hand of protection upon their lives. In the mighty name of Jesus, amen and amen. I hope I find you well by the grace of God. May the good Lord protect you. May the good Lord bless you. Our scripture reading this morning is coming from the book of 2 Kings chapter 7 from verse 5. At dusk they got up and went to the camp of the Syrians. When they reached the edge of the camp, not a man was there. For the Lord had caused a sound of Arameans to hear the sound of chariots and horses and a great army. So they said to one another, "Look, the king of Israel has hired the Hittites and the Egyptian kings to attack us." So they got up, fled in the dusk, and abandoned their tents and their horses. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko ravo. Nyaya ndaverenga ndaivarume vaiva nelepros 4 lepers. Bhabha rinoti vakagara pasi vakataurirana kuti tikaramba tiri pano tinofa, tikadzokera muguta mune hama dzedu mune nzara tinofa. Let us move forward. Let us go to the Syrians and surrender to them. If they spare us, we will live. Asi pakati pekufamba kwavo vachikananga ikoko, God joined them. Mwari akakonzera a great sound yakanzwa nema Syrian soldiers vakatanga kutiza. Uchaona kuti Mwari ari kurutivi rwevarume 4 ava vari kuenda against Syrians. But Mwari haana kujoina varume ava in a dimension, in a form inooneka kana kunzwika. God caused a sound kuti inzwe nema enemies beds. Vakasvika mukempi muri empty, masoja atiza. Hama dzangu ndoda kuti tinzwe chinhu ichi. I want you to keep on trusting God and believing Him. Nyango usiri kuona kana kunzwa anything, but have a positive mind. Believe in yourself. Tenda kuti ndinofamba uye Mwari vaneni zvinoita. Varume ava vanakuramba vakagara vachiti somebody will bring help. Vakatoziva kuti vanhu vatinogona kunge takamirira they are also suffering. We are in a way yekuti mazuva mamiriro akaita zvinhu, mumwe nemumwe akatasana nezveupenyu hwake nemhuri yake. So pfungwa iri yandoda kuti tigare matiri mangwanani ano. Rise up and move forward. I know zvikonzero zvinoita kuti usafunge to rise and to move forward zviripo. These men vaya varwere vanga vane leprosy. These men vanga vari mufamine queen nzara. But vakati we cannot sit while it's dying here. Pavakatanga kufamba, God joined them. Mwari vakacreate a sound. Vakasvikawana good news, breakthrough muupenyu wavo. Kune breakthrough muupenyu when you have such a positive mind and a belief in you yekuti I will move forward, I will rise. Why? Nokuti Mwari vakangomirira the movement of these 4 lepers to create a sound for them. Kureva kuti Mwari wakaenda kuside kwe enemy for the better yevarume 4 vari kuuya. So most of the times pane dzimwe nguva, panguva zhinji unoona kuti tinogona kusaziva kuti Mwari vanesu, but ma results aunozowana muupenyu ngaakuzivise kuti hazvina kuitwa nesimba rako kona kugona, asi pane nyasha dzaMwari. Varume apa vakasvika mutende vakaziva kuti this is the day of good news. Hatingarambe takanyarara handi tinoudza hama dzedu. Ko chinoita kuti vashene kuda hama dzavo chii? Kuziva kuti isu tine nzara tiri varwere hataigona kudzinga the Syrian army. Kureva kuti pane ruoko rwaMwari rwashandika zvaitika tisina kuona in the realm iri unseen. But nekuda kwema results atiri kuona hatinganyarare nekuda kwekuti taitirwa nyasha naMwari. Hama yangu ndotaura ndichiti mangwanani ano, have a positive mind. Believe kuti I can rise and God is on my side. Varume ava vakasimuka vakatanga kufamba, God joined them, vakava nema results. Rega kuramba uchingoungudza nekuchema kana kuisa tarisiro yako mune mumwe munhu. Rubatsiro rwako ngarubve kuna Jehovha wenyasha mutsvene wakatendeka. Bacha ndinotaura kwauri mangwanani ano, rise up, rise up, rise up. Ramba kufira ipapo, ramba kuti zvirambe zvakadaro. Rise up in prayer, rise up in worship, rise up in all areas of life. Regera kungogara kuti zvichaitika, asi kuti ndaakuita kuti Mwari vafambe neni. Ropafadzwai, chengetwai, Mwari vakugonesei. Ndaona vaSiria vasimuka, good news dzawanikwa muupenyu hwako. May the good news overshadow you. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life. Varume vakadzokera muguta vakanoudza hama dzavo the good news. Kureva kuti God used the lepers to bring a change into the city. He can use you. He can use you. Kuti utakure nhau dzakanaka kumhuri yekwako, kudzinza rekwako, munyika yaunogara, mudunhu raunogara. Kana Mwari akashanda ne these 4 lepers, He can use you to bring good news.
May the good news overshadow you. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Remember, this is the day that the Lord has made. We are going to be glad and rejoice in it. Bye-bye. Battlefield. Usina kwenda pachikomo. Ukakune marizauti ari mugezi mani. Jesu akati baba kana zvichibvira nditenderei zvatopera. Zvakuti vanozoti parapasi Jesu achishande kuchikomo kwakagadzirwa marizauti. Life yemunhu ari munhu ngaive in 2 dimensions. You must work hard on the ground. You must also work hard spiritually on the mountain. Pachikomo cha Jehovah minda ya Mwari, pachikomo cha Jehovah upenyu wako na Mwari wako uri kuitei kuna Mwari. Mwari wanoda kuti akuitire zvinhu, anotoda futi kuitirwa zvinhu. Yes. Mwari makaranga na Joseph, nyika yakatorwa, akandoita mambo, akatanga aita garden boy. But anakuramba kunamata Mwari. Akanzi na mai Potifa uya pano akatiza. Iwe mai Potifa unototiza iwewe. Unyatsona kuti yatoita opposite. Baba kanoti Peter akabuda mjeri chechi yanamata. But mjeri mama fa wa mfuti bishop, mama fa wa apostle James was killed. Peter akakubatwa, then the church prayed for Peter. Mwari vakatuma mtumwa Peter akabuda. Ipapo ndakaita problem 1. Ina church isarudza kuna matini. James atadzi auraiwa church iriko. Tozomva kuti church yakanamata. Peter akabuda. Ina pana James church iri kunamata. Bororo kuona vanhu vakunamatirawo ndongo uri kuna right wofuti. Ipapo ndimbo kutenderera. Indakagara ndaimugara nambuya wangu kudombosha. Ambuya akaiti kana vakunamata manero takurara vaitora mazita ezvikuru pane rambo vadzokoro. Saka mazukuru vaindisi kuti avagogo indatirema kuti unamatira stereki. Zvanzi anotenga shuga. Dzimwe nyasha ishuga kai ndinotaura. Aunofati fast ni shuga. Ndinoona manga unobvira waberekwa zvako. Unoti patange pakubaridzwa kuende kumusha. Chikomo cheparuzevha pako chinochembera katambura newe. Apera simba upenyu hauna kumira musha. Anosumudzirwa nemaoko ako. Mai vako vakasarana nenzara vakati Mwari mwana wangu muSouth Africa. Nyanga kune mweya yamukira vanhu munyika yevatorwa. Munamato iwoyo munamato yo pakambani pako une nyaya. Hallelujah. Ati munzwisise ana kufunda pakatoporotwa. Ati munzwisise chausinganzwisise ndochandazotsanangura. Kuna muchembera ari muoffice. You know a parent and a blessing. Yosingaone kuna pastor. Yes. Ndinofundisa ndandokudzera. Parental blessing yakasiyana neoffice ya pastor. Akakubereka akapiwa office na Mwari ekukupa fiti. Vanhu vanoti kudza baba wako na mai vako kuti mazuva ekurarama awedzera. Kalenda rako riri kuruzevha rinondoro. Ukatsvaga kalenda papulpiti unokuwara. Papulpiti pane grace kalenda kumusha. Baba vako vanotanga munhu asina kubereka hembe dzavanopfeka dzinopisa tsitsi nemachipiro akaita hembe kuno. Kuti mikana yacho so inokuvhurika so obva yavhara zvigamba zvamudhara uone kuti mikana ivhurike ine. Pachikomo pane nyaya. Paruzevha pako pane mudhara ari kudemba kuti ndakaberekerei iwe uri mupenyu. Obva watanga kuti I try to work hard, make things. Vakuru imbo Joshua imbomira. Cheka kuchikomo. Ane ofisi yakapirwa naMwari parent wako. Yekuti akatanga mazwi akanaka zvakanaka zvinoprovokwa mulife mako. Iwe unorega mudhara achikuparara kudaro kuti mudhara wangu asina kurongeka. Haana kushandisa mari yake zvakanaka. Even asina kurongeka he remains your parent. Bible harina kuti kudza baba namai vako rovhara kukoma kana ringangasiya. Ofisi iyo even vachitoroya ukavaitira chakanaka. Pane zvinoprovoka mulife. Kudza baba namai hapana anakoma kana asina kurongeka musiye mudhara yedu. Ani Mwari wakati let the birds fly. Na naso ostrich ya buru. Wala wale nema ostrich itori shiri, itori
okay. Inotokandira mazana. So munopata because chakasimba so kondege yakanzi let there be elephant fly. Inga kuna vesi yendege but zinosumuka. I see weight money. Ukatarisa zvakaita ostrich, don't clear picture. Ostrich yakakura kwaiso muchidiki. Zikangoita shoma usumuka. Pamupato hasi Satan. Your parent is on that hill. Your pastor is on that hill. Your prophet is on that hill. Your brother, your sister is on another hill. Kune zvikomo zvine dimensions grace. Dzekuti ukanoprovoka nyasha ikoko. Even pasasa, vanhu vanoshamisika man. Iwe, zvanzi Mozisi akasimudza, Joshua aikunda. Hazvina basa kuti maAmalekites vane strategy akadii. It's the hand of Moses that determines the result. Mubereka akati Mwari mwana wangu wa Makandiwa muchengetei pa Cape Town. Zvinouraya zviriko. Chinonzi nyasha achitye kuti uri munyika yavatorwa. Bvunza Esther munyika yavatorwa akaitwa Queen Esther. Bvunza nyangwe naSamson munyika yavatorwa akauraya vakawanda. Mwari kana akuwanya sachoose. Oh yes. You are dry, you are busy. And in as much as I'm going to not as hot as soon as I'm angry. Is sugar. That was a matin, then I come to the wrong, I'm thinking I'm a samba child. Do not provoke, I'm thinking coffee, no fellow combo. And I don't tell anyone to over. So coca and so cause and the simuka. Toshana this one, Takafana, Trymore Pastor Tese, but Takafana one in the Shaki Shisu, I saw. As this is Panapa. Sometimes the way I will preach to you, of which I'm a powerful preacher, you are wrong. You prayed to God. And as a mouthpiece used by God, I'm riding on your prayers to minister to you. So every church in a different dimension, you flow power. Not because the preacher is powerful, but the way you prepare yourself, the way you pray for the revival, determines the grace that will flow in that revival. Do not touch Ziva. That we are not dry, but we are shamsa zote shamsika nazo. Mwari ari kupindura minamato yenyu. Use me. Moses David David ndombo akarowa. Mvura yakabuda yabudire. Vanhu vane nyota. So nyota ine vanhu. Inoita kuti Mwari atigire tsitsi vanhu kudarika mistake ya Moses. So hatuna nevhiri muera. Munogona kutoita maresults. Why nokuti Mwari kana andouya wakanamata kuti Mwari taura inini. Kana ini mundu akutaura Mwari ndinoraida on your prayer request. So kana zvakanaka kunamatira mufundisi wako. I'm sure I'm done. But tichingana yanhasi pachikomo pakamira sei. Ngati pachikomo pana parents, pachikomo pana pastor, pana prophet, pachikomo pana shirikadzi nenherera. Bible rangu Mwari anoti ndi Mwari weshirikadzi nenherera. Unewo unombominista muupenyu hwavo vanoshaya. Pane chimwe chikomo koneniwo minamato yako nezvipo zvasvika. Pane paunorangarirawo nherera here neshirikadzi nevanotambudzika. Pamwe pacho hazvisi kubattlefield. Kuona kuti mastructures ezvikomo zvako. Pane vanhu vari kutaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwako. I've got friends vandakakurira kumazovo. Umwe angati so close to me. Ndakaita vow in my life. Pese patinoenda kunomuona kumba kwake. Ishamwari yangu taigara tese. I make sure shamwari yangu haashayembe kupfeka ndiri mupenyu. Chinja life yemunhu one chete. 2021. Iyo pese paari munamato wake wakuti Mwari shamwari yangu yavakandipa Trymore murangarire. Saka unomukazodati hapana pazviite kana maoko akasimudzwa kuchikomo munozongoshama kuti tamuvharira bhata abuda.
taramba kutapromotwe but zviri kungoita mari zavo dzeupenyu haabve mukuita kwako chete, anobva mukushumira Mwari mumapositions ezvikomo zvakasiyana. Mubvunzo wandiri kukusiyira wako mubereki akati aite prayer angakufungei? Chii chawakaita chakaita kuti baba vako vanzwa kunyemwerera kuti akabereka? Chii? Misodzi dzaunochema pano paauta ndoyanda yakuzokupindura kuti Mwari hasi kurisponda kumisodzi. Mwari anoona zvaunoita. Unoita bereka anoitiswa mari icho ekushandisirwa shuga nevamwe vana vanochengeta vabereki vavo, votengera vabereki vako shuga, vakonzi samurai line rese tikupei shuga, iwe uripo so ende unochigaro futi kuchechi. Orono chimwana chine munamato zvoda shuga. Nokopera sunge tinamati